Hapana aimbozvifungira kuti Dhuterere anohura. No one expected. Right, mastreets esocial media, ha, nyaya dzachona dzakaoma zukuru anditi e, ndoda kuti mungozvionera mega nyaya inoteera ndiQueen Tatelicious iye umwe chete anova Queen of Guo anditi e, ari kutaura kuti ha mambo Dhuterere ka Mambo Dhuterere vanenge vane girlfriend hanzi vakanokundikana munhu waMwari vasvika kuUK uko kwavakanga vaenda kunorova mangoma paIndependence apa handiti eh, paEaster apa paEaster weekend ipapa handiti eh, so ndisati ndakuratidzai kavideo achizvitaurira ega Queen Tatelicious zvizere. Usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Also ndoda kuti muzvinzive vazukuru musati maona kavideo kanoteera kuti i Queen Tatelicious ari kutaura mazwi anorema, so musaone nevanyarikani kavideo kanotevera because ari kutotaura mazwi akaoma, musazoti handina kuuyambirai. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, kavideo kanotevera chichichi. Much love. Koskata kabuda iwe uchishora varume vese vanoimba iwewe, kushora varume wakuzviita kagod kepasi. Iyo mboro yako ichimira, mboro yamira muLondon, mboro yamira kuLeicester, mboro yamira kuTando, yamira wani, yamira wani mboro yako iyo waichii haina kumira. Ah, tobvunza ka, taiti pamwaimireka izvo, taiti inomirira chembere mbuya iya, mbuya iya, mbuya yake iyi, taiti pamwe inongombirira mbuya iyi, mbuya iya. Ah, Dhutere. Saka tipano zvedu tachiopa ka ka warm up, chimbongoita warm the sweets. The queen is back. The dressing has changed, as you can see. Tiri muguta, tiri muguta, kwete kuti ndiri kuda kuchena kuda kuroorwa iwa. It's just a revamp of myself. You revamp life when life comes and just revamp. Kuti queen vari kutsvaga, ndine mukomana wangu. I've got my boyfriend, ndina Joan. Handisi kutsvaga munhu. I'm just rebranding. It's just a matter of rebranding. Saka pane yandasiyirira, unoziva mastreets anonakidza ka, unenge uchingoona uchipfuurira uchidai, but I love the fact yekuti chiri kubvira, chiri kubvira kuUK. Hapana aimbozvifungira kuti Dhuterere anohura. No one expected it, so it's not a hearsay, it's happening. Saka regai tichingodai dai zvedu, timbozorora zvedu.